Yes, I am. Very bobo. Very right. Zisana. Baba, Magadini, Baba. Jones. Oh, I need to come nigga basket reptile. One time. Torenya. Ndetwa Mbare MaBazooker, ndiri Scorpion, istarangu futhi, ndiri Bazooker The Reptile. Istarangu. Samabata ripi bilipo. Ndiri Bazooker The American Nightmare. Like wrestler, Code Roads, wrestling. Bazooker The American Nightmare. Vataureka kuti money. A deep person size stomach, look like ready. Code Road, The American Nightmare. Mutaurire kuti unoita nezvei? Pamunoita nezvei mati? Ista zvekungoimba mangoma. Kana uchiimba wombomunzwisa kazvaunoimba. Okay. Burn up gang, bagalo. To the Chagalo, Bazooker The Reptile, Bazooker The American Nightmare, members of Simba Solid Record fullest. Ndini, Wedzera patani, kunyango vakandi sangetani, asiche vachazi dambura, Wedzera patani, kunyango vakandi varira mukova, asiche vacha usarura, Ndini, Wedzera patani, kunyango vakandi sangetani, asiche vachazi dambura, Wedzera patani, kunyango vakandi varira mukova, asiche vacha usarura, 6 to 6 kunyamvura yekovombe, usandishora jijaja mutombi, nekuti ndofira pabasa kunge wachi, pakumanyango vanoziva ndere hachi ne different touch kuruka ngoma kunge mshini wa machuzi ende andidi kwanda luzi naenda pa maiki wopinda busy ndini Wedzera patani pakuchinja mapatani andifune batani ndimana mamari anjatswe na satani ndini Wedzera patani pakuchinja mapatani andifune katakwa ne mabatani Tinashe shotani simple solid ndipekona bit pekona ritemba red patani ndoda kurimba kwita kunge freeman we kutenja zone mana gangster ras mana real bad man in enrich Danton, Dini, Wedzera patani, yango vakandisa ngetani, Oyo. Dambura, yes I. I'm not zere bilipo muni. Yeah? Munaruza zvaro. Yeah? Aiwa, munaruza. Saka munomukurudzira kuti arambe achimbere. Aiwa, totokurudzira. Ndatoda. Manakiro. Aiwa, ndona pana ari mukina reject up. Oh. Munari reject up. Munofanira kumutaurira ka. Yeah. Pane kachipota chitoro mashoyo kupinda utesi. Unzwa zvitaura nemadhara. Ndikuzinzwa zvitaura. Hanzi. Anofana mbona imopinda mashozi, pinda mastudio mubooth nchirwa recording. Because madhara aona kuti talenda riripo. Talenda riripo. But ukuramba ngori pa same level mbana. Mangoma ako hasi kubuda sei. Mangoma hasi kubuda nenyaya ngoti ndiri why mdara. Ndiri why kwete kunye. Ndiri why sikaziyo kuti ndoita sekuti ndibate ngoma simple solid vandipe track rangu. Transport, communications, notoninitsa ndowabate ngomangu kuafundi arisi ghetto Mbarika asi amai vekundibereka ndo anenge atonditira madhira mari studio shichi na promoter nainayo ngoma na studio ambo why kana uchizvituri why unongori munhu akaita sei nendiri munhu kuti andizive kuti ndoita sei kuti ndipiwe song yangu nangoma TJ Simple Solid. Sando zvinoti why? Ndozira ndiri why. Saka uri tsaga futi. Zvangofanana. Zvinongofana ndiri tsaga. Abangu bachitsaka chibhambi chakabhadhara. Tsaka chakabhadhara. Ndirambe. Chakabhadhara zvamai manje. Zvamai manje. Saka yo chikubhadhara sei yo chitsaka chauri kuita. Saka sinobhadhara abati ndinoziya kumangu vamwe vangarasani ndi vanonzi Tego
Anonita mfano wangu pangu pachika. Gwara arina mbonje mfano wangu. Yes sir. Yesaya. Kuti kuda songi nakoma msoro stereka. Aiwa, ndosinoti gwara arina mbonje. Mkoma bili. Chitsaka chibabi chakabhadhara. Mvumira nazo roti chibaranzi chinobhadhara. Aiwa ndobvumirana. Imi muchakambokubhadhara ii. Aiwa asandasvika kupa level iyo. Oh, but munomboita chibambi here Zimbabwe kana kuti mutomboite chibambi. Zimbabwe unongosingade zvako but zvinhu zvaunongosangana nazvo. Oh, kana muchati balance chenyu munoita sei? Kana kuita chibharanziwo chimwe cheche zvimwe zvinhu zvinongotiwo ndongo kana wabatwa zvezi. Uchitongopedzisa kuti ndazobatwa. Adzipa mupepa unikosati wabatwa usati waditi ndobona ndamboramba chinjenga sabu kana wabatwa ndingowabatwa uchite manje. Uchita vanhu zvisina kunaka kana watora kana kani wamboda kuramba kodwamboda kuita kuti paanotanga kubuda zvinhu zvakadaro. All right. Ukunzwa? Ndiri kunzwa. Zviriko baba. Achiroera mukoma wangu one last freestyle uchingowasimbisa. Vatonzi wamutaurira zita renyu anongokuisa pa freestyle. Yes sir. Anonzani? Mukoma Billy. Chimborera rawo freestyle. Ramukoma Billy. On up gang, bagalo. Tudi chakalo. Bazooker The Reptile. Ndikati Billy. Vasimbisa rangu style and pattern talent swaka rangu skiri. Nefutika skiri rangu rechi tsaka chibak chakabata. Nefutika ntakatandara. Nini ndichatova ndivashaurira ngoma kuputika sechimimba mabazooka kuputika darabili vane black vanoziva kuti nenge ndisiri muimbi wefake pamwe manzi nenge ndiri muchiki matsaga ndanyika musefi kuwacha mujiki ine darabeli vakapfeka black ine futika ndiri musiki kubva ndichiri mudiki komasa vakaimba Tyre blitz iko kwamdara mabledza maridhimo akuvaraidza zikutonakidza ine futi njima ntobatanza ine ku every ongetango mandine swaga Wedzera kuti mukunakirwa kana ndingozunguzwa musoro. Bana koma bele full. Yes aya. Hanzi mukoma bili tudichi. Manzo zatauro. Hanzi mukoma bili tudichi. Yes. Udzokorodza futi. Freestyle. Ayo kwata freestyle zvawataura pakupedzera kuti mukoma bili tudichi. Bana sa mukoma bili to the fullest. Zvanzichi? To the fullest. Yes aya. Auite mdara. Auite Mad MaBazooker. Yes aya. The Reptile. Yes me I say. Yes aya.